Tinotenda Mwari zvikuru maererano regai ndikukwazisembwa nedzvene yaMwari muzita ramambo Jesu. Amen. Regai tende Mwari nekuda kwemukana wavatipa kuti tinzwe kutaura kwavo muupenyu hwedu. Regai ndiremekedze vatungamiriri vese, magosa ese ari pakati pedu, mufundisi vari pakati pedu, vabvuvi, vaimbi, mufundisi uye namai muzita ramambo Jesu. Amen. Chada ndishumire kubva kubhuku ya 1 Samuel chapter 30 chaverenga paverse 11. 1 Samuel chapter 30 verse 11. Chaditaure pamusoro pechinhu chandingati answer kana kuti mhinduro. Ndofunga munhu wese ane zvaanoda kuti Mwari vamupindure muupenyu hwake. Ndakanzwa mumwe achiti ino Mwari havasati vandipindura. Kune philosophy kutaura kwevanhu kuti aiwa mhinduro yashe inononoka, which I chose to differ. Mwari havanonoke nekuti vanoita zvinhu nenguva yakafanira. Munhu anononokerwa nekuti ane time frame yake, but ivo Mwari havanonoke nekuti vakatendeka. Saka mhinduro yacho inononoka. Vanhu ndovangatononoka kuziva kuti Mwari anopindura sei, uye vanogona kunonoka kuziva kuti mhinduro yacho inouya yakaita sei. Pane nguva yekuti munhu unogona kuti dai Mwari vane pabreakthrough ndawana mari. Mwari vokupa a connection, relationship nemunhu anoziva basa raungaita kuti uwane mari. Iwe uspoira relationship iyoyo, udzokera futi kuprayer. Nekuti hausi kuwana mari, uri kuwana munhu achakuratidza mukana une mari yacho. So there are times yekuti pamwe pacho Mwari vanopa a seed to the sower. Chavari kumupira seed ndechekuti akadyara anokohwa wozodya. But there are times yekuti Mwari vanopa bread to the eater. Kuda kuti pane nguva yekuti vamwe vanogona kupa a direct answer yechinhu chauri kuda, but there will come a time yekuti Mwari vanokupa mbeu yechinhu chauri kuda. Alright. 1 Samuel chapter 30 verse 11. They found an Egyptian in the field and brought him to David. They gave him bread, he ate, and they let him drink water. They gave him pieces of cake figs, 2 clusters of raisins. So when he had eaten, and his strength came back to him, for he had not eaten no bread or drank water for 3 days and 3 nights. Then David said to him, to whom do you belong? Where are you from? And he said, I am a young man from Egypt, servant of the Amalekites, and my master left me behind, because 3 days ago I fell sick. We made an invasion of the southern area of Kerites in the territory which belongs to Judah, and the southern area of Caleb, and we burned Ziklag with fire. And David said to him, can you take me down to this troop? So he said, swear to me by God that you will neither kill me or deliver me into the hands of my master, and I will take you down to this troop. Father, we thank you for your word. Speak to us tonight. Instruct us, correct us, empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. But pakapiswa musha zvipfuyo zvakatorwa, mhuri dzikatorwa, vakaendwa nawo. So iye anga anamata ukaenda 30 verse 1 akanamata akati Mwari nditevere ndinokunda here. Mwari ndobva vamupa assurance yekuti tevera, pursue, surely overtake and you recover all. So Mwari vamuudza vamupa answer yaari kuda. So haasi kutevera nekuda kwekuti ari kungoda kutevera, ari kutevera nokuti Mwari vamupa assurance yevictory. David is one of the men wekuti haapinde mufight to win. Anotanga abvunza win kuna Mwari wozopinda mufight. Waitanga wabvunza Mwari kuti zvinoita here kuti ndirwe, nekuda kwekuti pamwe pacho unorwisa Mwari zvaasina kukupa nyasha dzekuti urwise. Matthew chapter 2, Joseph unotaurirwa in a vision neangel
kuti torai mwana mutize naye nokuti Herode arikuda kuuraya mwana. Mwana vari kunzi vatize naye ndiJesu ari kupiwa advice naMwari kunzi tizai. Ini noziva Mwari ari Mwari wamasimba ose. Matthew chapter 2 anoudzwa kunzi tizai nemwana, mwana wacho ari Jesus Christ. So there are times yekuti ukasanzwa izwi raMwari unoona kushanda nekufunga kwako, nekuti aigona kuti kana ndina Mwari kana zvinhu zvaMwari ndinoramba ndiri pano, Mwari vanondichengeta. But kunzwa izwi raMwari kunokuchengeta nokuti vakaudzwa kunzi ibvai ipapo tizai. So mhinduro yaMwari yatinotarisira dai Mwari vapindire muupenyu pane zvinhu zvatinochema yakauya. It's unfortunate kuti unoona kuti haiwa zvakasati zvandakanoitira zvacho asati zvaita. Inhau yekuti mapinduriro ava Mwari vanopindura sezvavanoda, iwe unoda kupindurwa sezvaunoda. Saka pane kaklash bichana. Ivo vanokupindura saMwari vanoziva ramangwana, iwewe unofunga ramangwana hauzivi. So there are times yekuti vanoita sekunge vari kukurambira nokuti vari kukuchengeta. Wotonzwa sekunge havina kupindurwa, but unoziva here kuti no answer. Kwete itori mhinduro. Saka iwe unoti handisi kupindurwa nokuti uri kuda yes. But there are times yekuti yes wauri kuda ari more dangerous. Waungatoda izvezvi ndino. No wacho achirwadza, but Mwari nokuti anoziva ramangwana, that no is better for today. So David apiwa assurance audzwa naMwari kuti tevera unokunda. So ari kutevera ari munzira, Mwari havana kumupa direction, vamupa assurance. Vamuvimbisa kuti unobudirira, but havana kumuudza kuti zvinhu zvako zvaenda nekupi, vanhu varuda kutsvaga vaenda nekupi. So tingati akapiwa half answer inokompletwa nezvaachaita along the path. So pane nguva yekuti mhinduro yawakapiwa haisi complete, inokompletwa nezvaunoita. Mafambiro ako, mararamiro ako anosanganisa answer yawakapiwa naMwari kuti ive complete. Bible rinoti kudii? Mukadzi akanaka anobva kuna Mwari. Ukapinda muchechi ukapfugama pa ukanamata, denga harivhurike Mwari wokupa. Zvakuda kufunga kuti anobva kuna Mwari asi anowanikwa kumaraini kwawo. Hazvirambidzwe kufunga. So it seems as if the answer is not complete kusvika wakuita thinking, not praying. Harirambidze kufunga rinoti musafunganya. Do not worry, harina kuti do not think. Mind igift yakapiwa munhu naMwari. Kune zvinhu zvizhinji zviri kutotibatsira pano panyika zvina kusikwa naMwari. Semaiki iri kutibatsira voice risaperi. Harisi creation, ithinking yakaitwa nemunhu. Kufunga uku hazvina kusikwa. Kuna akafunga kuti zviitire zvakanaka. So kune dzimwe mhinduro dzekuti Mwari havachakupa nokuti vakakupa pfungwa. Pfungwa yako itori package yeblessing yaunofanirwa kurarama nayo. So David wanamata Mwari nditevere ndinogona kufamba kubasa. Ini ndimufaridzo muroad sa street unakuona. So assurance apiwa tevera unokunda unobudirira. But pane nyaya along the path. Kune zvinhu zvokuti nyamwe Mwari vazvitendera kuti zvive zvako. Zvimwe zvacho zvinotoda kutora patience, zvimwe zvinoda kutora strength kuti uzviwane zviri zvako. Adzimai vangu ndinawo kumba ndinotenda Mwari, Mwari akandipa mudzimai right. But pandakavapfimba ivo vandakapiwa naMwari vakatonditi kwana. Haangobvumba vanokuti zvabva kuna Mwari. Pakatoda ukamushingirira kuti hamukwana imo unotokwana kusvika zvaita. Pakava nepatience, pakava nekutsungirira. And kutsungirira and patience is one of the fruits of the spirit. Zvoreva kuti kune zvinhu zvakanzi naMwari ndezvako, but zvinototora effort yako kuti zvibatike muruoko rwako.
Zvakanzi naMwari ndezvavo. Kana Kenani vakanzi vaipiwa naMwari, Mwari haabvise vanhu vari muKenani. Kune vanhu vanonofaitana navo pazvinhu zvenyu. Kenani ipromised land yapiwa vanhu naMwari. But kana maenda kuKenani mungosvika muchipinda, kune zvinokurwisa ikoko. Kune zvinotodemanda your faith for you to take over. So mhinduro yaMwari muupenyu hwako, Mwari havanonoke, Mwari vakarongeka, vanoita zvinenguva. Mhinduro yakauya kudhara. Chiri kupotseka kuziva kuti mhinduro yacho yakauya in which form, sechinhu chipi, senzira ipi. Mari chaiyo kana matamwari inoda mari, silver and gold belongs unto the Lord. But vakada kutokupa iri mari chaiyo dzimwe hakupe mari yacho. Vanokupa a plan, a project, a vision yekuti uite pursue kuti usangane mari yacho. Joseph wakarota ari mambo, but paakanopinda muEgypt anotanga kuti chef, akatanga kuita garden boy, akashanda kumba kwaPotifa. Iye akarota achifugamirwa, akasvika muplace yedream achinofugamira vamwe. Chaakagona kuita chi ari muplace yedream yake, akava negood character. So paunoona mati kuti Mwari makarangarira Joseph, chirangarirawo zvakaitwa naJoseph wacho. Nokuti zvakaitwa naJoseph zvinobatsira zvakaitirwa Joseph naMwari. Joseph akasatyamuka, even akarota ari mambo, akapinda muEgypt, akaita unhu usiriwo, anongopedzisira angori a useless boy. So mhinduro yaMwari inobatana nezvaunoita. Mhinduro yaMwari inobatana nezvaunoita kuti ibatike muupenyu hwako. Hove inoraramiswa naMwari kwete nemvura. Chese chinorarama chinotora upenyu kuna Mwari. But hove ikabuda mvura inooma, Mwari ariko. Kana ikatodeclare kunze kwemvura kuti denga kuna Mwari ndinorarama zvakadaro, inomufira muprayer. Bible noti God commanded the waters to bring forth fish. So kurarama kwawe mumvura command, principle, ishoko raMwari. So outside water, ya break the cycle, the pattern yeANSWER yaMwari kuti ive kurarama. Achitota usafune munhu wokutoti anogona kuignore the preaching and everything, anobatwa musoro chete. Kunamatirwa kuri right. But pane nyaya ndepekuti ukabatwa musoro usina kubatwa mukati memusoro, ANSWER haite complete. Mwari unoti vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo. Ukanzi vachiti vanhu vangu varikutaura vanotonamata chaivo, ende anobvuma kuti vari matight. That statement is very dangerous. Mwari anosvika maanobvuma kuti ndevangu ava but vakuvara, vanhu vangu vaparara. Zvokuti uri wake anotozviziva, asi zvokuti uri kuparara anozviziva futi. Ende haazvipe mhosva, anoti nokuti havazivi. Anopa mhosva munhu wacho ari patight. Vanhu vangu vaparara nokushayiwa zivo. Kurati kutoparadzwa kwete nadhevhu ayo, iwe ukasaacquire knowledge. Mwari ari Mwari wamasimba ose. Pane paanongopeta maoko kuti ndevangu but vakuvara. Kurati pane zvinofanirwa kuzivikanwa, kana waziva you action ine nyaya. Action ine nyaya. Ini kuchikoro pandakafoira ndaitoda kupasa, but kuda was not enough. Ndakafoira ndichida kupasa. Ndo pandakadiscover kuti kungoda chete is not enough. Kana wada you must do something. Kana wada kuti Mwari vakuropafadze, make sure une zvaunoita. Kana wada kuti business yako risimuke, pane discipline nemaprinciples aunofanirwa kushanda nawo kuti zvinhu zviite. Kungoda bedzi is not enough. So David wanamata, nditevere ndinokunda here. Mwari vakati tevera unokunda, but direction haana kuipiwa. Saka wakakutanga kufamba, ndizoti wakasumuka sei vapamba asingazivi kwaari kuenda. But ari muroad, verse 11 yati, he came across a man anga aine nzara, aine nyota, munhu anga asiwa nevanhu vanga vapisa musha wake. Ndiye munhu akatanga kuita encounter. Munhu akatobuda pachena kuti tisu dzatopisa Ziklag, musha waDavid pacho. Zvoda kuti David aigona kuti varume pana vatinomboseta example yekuti kana tasangana nemunhu aita zvatisingafari tinoita kudambura. But he chose to feed the enemy.
identity yemurume ndo identity yevanhu vapisa zviklak nokuti is part of the team. Abuda pachena kuti ndasiwa nevamwe vangu tisingapisa musha yenyu. Zvaifanira David hasha kuti Mwari ndasangana nenemi number 1 ndada kumboratidza kuti ndakagumbuka nemusha wangu. But wakasarudza kupa murume uyu chingwa, akasarudza kupa murume uyu mvura, ari kumupira mvura. This man was sick, he was about to die aine nzara. Saka David chinhu chaasiri kuziva, chaasina indirection. Vhiki audzwa kuti nokunda kuti vaenda nekupi hazivi, anoziva kuti vanhu vaenda nekupi ndiye wacho ane nzara, kuti anga akufidha direction yake. Haisi loss. Why? Nekuda kwokuti tikarega murume uyu achifa hatirikavhe nyangwe Mwari vati munorikavha. Why? Nekuti nyangwe Mwari vati tinorikavha hatiziva kuti vanhu vacho vaenda kupi. Saka aritoziva kwaenda vanhu ndiye asiwa parodhi. Saka chatofanirwa kuita naye kwete kumurwisa, nokuti tikamurwisa tiri kurwisa direction, tiri kurwisa recovery yacho. Kunati pamwe pacho tisi tinoponda mhinduro yacho Mwari vairwisa along the path. Bible mune murume akanamatirwa katuna Jesu wamasimba ose. Murume akanamatirwa ari bofu ndokubva kuti wanzo rukuonei zvikanze vanhu kunge miti. Kunati anga ane maproblems too. Wani yanga yakavigwa nokuti anga asati akuona. Munhu anga ane maonero akaipa. But zvasingazikanwa nokuti anga asiri kutoona kwacho. Tine vanhu vane maproblems too, but akavigwa ne1. Uri munhu anotodada but hausatowani zvekudadisa. Zvinotooneka pazvishoma zviri kuti pane basa. Unotokurumisa zvako so. Zvangu zvikafamba munhu aita mudumbu. Unotooneka uswa zvikangofamba tinotokuvara. So murume asanganikwa naye itori part of the answer yaririswa naMwari. Nokuti Mwari havana kupa David zvese, havana kumupa direction neasho, vamupa assurance unokunda tevera, but direction inodependa neyo character towards somebody. Chakainakira ndisikaimba munhu ndochawakatoipira. Unoziva kuti Mwari waunoona macho akatombosiya denga rake akaenda kumba kwaAbhurahama. Vatumwa vatatu vakaburukira pamba paAbhurahama. Bible rinoti one of them was God himself. Vakatoshanya kumba kwaAbhurahama vakatodya ikoko. Ndosvika muromo wako ati chichomunhu. Gumbo rangu iri haritsiki kumba kwemunhu. Uchinamata Mwari akatombosiya denga akaenda kumarengo yake. Deuteronomy 33. Tine rekodi yaMwari akatomboenda kunhamo. Unoziva kuti Moses haana kuigwa nevanhu. God came down paMount Nebo and God buried Moses. Bible rinoti till today vanhu havatomboziva kuti Moses akavigirwa pake. Why? Nekuda kuti burial yaMoses yakatendwa naMwari. Mwari kutoenda kunhamo. Mwari shaika. Ndoka ndinoziva kuti kudara kuenda kunhamo pasava. Kunhamo hauendi. Unonamata Mwari akatombenda kunhamo. So murume asanganikwa naye identity yake, unhu hwake kwaabva ndo vapisa zita rake. But chaasirwa manje chekuti Mwari vanoti David akagona kuita zvakanaka pamunhu uyu zvaanotsvagarisangana nazvo. Mufungire vanhu chaivo usatamiri kunonzi munhu Mhinduro. Ukangodaro una Mwari muzhinji, but ukangopisana nevanhu unogona kupisana nezvimwe zvizhinji. Mwari vakasinga murume unonzi Adhamu, vakauya kuna Adhamu pakataura statement yekuti hazvina kunaka kuti munhu ave ega. Aidaro ndiMwari kuna Adhamu kuti hazvina kunaka kuti munhu ave ega, ivo vari 2. Mwari vaina Adhamu vakatoona kuti apa hasati zvanaka. Munhu ana Mwari kudzirwa tsitsi naMwari uina Mwari. Kuti akashota munhu. Hauna kushota munhu yega naMwari kana ndime wakashota munhu.
Denga rakashuka pakudzira munhu tsitsi kuti kana munhu asina munhu azvinombonaka. Why? Nokuti chiprofita chekunzi be fruitful, multiply. Kana ukanamata zvakadii usina mudzimai ramuwandi. Munhu aitombokura azviite. So which means Eve was part of the prophetic. Yaudzwa Adam kuti be fruitful, multiply. Adam denga rakaburuka kumba kwaAbraham. So ati gore rinouya nenguva ino uchava nemwana kureva Isaac. But nginosati dzabuda mutende raAbraham dzakabvunza kuti Sara aripi. Why? Nokuti shoko rataura kunzi uchava nemwana rine chekuita nerelationship nemunhu watiri kuona. Statement yekuti where is Sarah wangosi mubvunzo Mwari vanoona pese. Yanga iri clue yekutoudza Abraham apiwa chiprofita kuti uchava nemwana. Kunzi vakuru kana tati muchava nemwana Sara watisiri kuona panapa kana vakatodzinga mutotsvaga. Because zvataprofita zvinotoda Sara, she's part of the equation. Icho kwadi kuti munhu ana zvaangakupe, but Mwari wacho ane zvaanokupa, anosvitsa kuvana. So murume asiwa ari parodha is part of the answer. Why? Nokuti ndiari kuziva kwaendwa kwacho. Kune mombe dzako David dzinozivikanwa nemudhara uyu ane nzara. Kwaenda vana vako nemadzimai ako zviri kuzivikanwa nemudhara kane nzara kasiwa parodha. So the way yauchachitaka munhu kari parodha ndo recovery yako. Zvakuti David akaponda munhu yakabaya achiti is part of my enemy. Unopedza makore achingodzungaira asingazoti vanhu vane zvinhu zvake vaenda kupi. Why? Nokuti akaponda pane information yedirection. Ndo vanoziva kuti Mhinduro yacho inononoka tanzwa nekufamba muno Ziklag. Ziklag yakatsatsvaga zviri Mhinduro yacho ainonoke. Tisu tinonoka kuziva. Pamwe Mwari vakada kukupa chikafu kuguta, havanoise chikafu vanoisa mvura. Iwo unobva warima. Wobva wati gore rino Mwari vatipa kuguta. Yet the truth vakakupa mvura. Yes. Iwo ukaziva zvekuita ukaguta. Promised land, inland iri fertile haisi fruit. Which means unogona kutofa nenzara uri promised land. Ukangopinda promised land ukangonogara kuti nzvimbo yenyasha unofira munyasha. Why? The land is fertile, but you must know how to till the land and plant a seed. So kune mhinduro yekuti haisi complete kusvika wakuziva zvekuita. Saka pamwe pacho patinomira demo araita zvakati akatoisa kudhara zvinhu zvese zvakafanira, but iwe nekusaziva uye nekusaita unoramba wakamirira. Wotova nekafilosofika kuti mhinduro yacho inonoka. Toramba takatsungirira Mwari vane zvavachaita. Paunopinda murochi Mwari unoshamisa, vanenge vachakukwenye nowo unoshamisa. Hauna zvavakuita. Mauti mawitisi. Hallelujah. Truly, promised land haisi guarantee yekuti muchadya. Nzvimbo yakaropafadzwa haisi guarantee yekuti muchanosvika mukaguta. Kunofiwa nenzara muKenani munhu akasarima. Even if riri fertile. Nokuti inland iri fertile haisi fruit. So challenge yatinayo as Africans kazhinji ndeyekuti vanhu vanocomplaina. Takaita independence kudhara so but inda tichita kuti takaita independence vanhu vanoconfuse whether kuti independence neprosperity. Independence hazvireve rugare, zvinoreva kungosununguka. Saka unoona zvinenge zvakangosunga iwe wakasununguka. Independence kungoti hauna anokudzvanyirira, saka ukasashanda unozvidzvanya wega. So Mwari vanopindura, but iwewe kurarama kwako kuita kwako ndokunokomplita answer yawakapindurwa. Kana ukava ne-great dream, the character of the dreamer determines achievement yedream yake. Hallelujah. Chose wakarota uchipfugamirwa, but ukanoshereketa wamuKenani ndiwo uchafa uchipfugamira vanhu. The dreamer is greater than the dream.
Sometimes you have the final say after the dream. Why? The dreamer is greater than the dream. You can cancel that dream in the name of Jesus. Why? Because it's the only power over the dream. So chiroto chese chauna chokubudirira chinongomiswa nezva unoitewa wakachirota. So kuruma akasiwa ari parodhu iansa yariswa naMwari vakashira David, but ansa yacho haitangi yakupa zvaurikuda, unotanga waipa zvainoda. Ndopane problem manje. Saka ukambotiudze kwaenda vanhu vane nzara vasina simba rekutaura. Saka pauri kumusvida haisina kuti kunyanya mufarira sei. Unoda kusvida pane information yawo zvike zvinhu zvauri kunyanya kuda. Saka kazhinji makore anofamba mandoti asimwari takanamata wani. Kabanda tunamata wani. Kingdom yaMwari ine makeys. Jesu akuna Peter, I'll give you the keys of the kingdom. Which means don't take the key. So there are times the formula you wish in biblical, but it's not the right formula for the problem we are facing. So I just said Jerusalem. So from what you got silence, you see Jerusalem. No wonder, man. I still decided I'm tired, but it's not different. It's called when I'm just saying, I'm saying, there's your roots, you will not start. As your prayer. When is not demand maturity, Pogokura, Babaya Fana, one of the materials that day, Pura, but it's all Pura, as you try to pray, I will put that together. So, when you don't track, but don't track out Pura. Don't give my respect maturity to this. Ishmael wali mureji bachichema niyote. Wakati wanaona kesa segways. Akataka kuchema niyote hapa. Bali kirosi katana na aga ishitudi. Aga ishiregera kuchema nokuti Mwari vantu bakuchema kwe mwana. Kwete kwako kwe mwana. Bati mvuzo ndokuti ani volume yakakura ndiana mai kana kuti mwana. Sadenga ninga speak to kuchema still. Nokuti vaichema itu Haga ni mwana wake vaichema ni nyota. Mwari vakatotanzwa kuchema kwe mwana kwete kwe mwana. Noti kumwe kuchema hakunzwiki. Maybe I will explain. Remember kuti Ishmael ropa rake mwana wa Abraham. Abraham ndiye ane ukama na Mwari. Zvino kuti Mwari vari kunzwa relationship. Indakura pamai. This is my brother, it's Evangelist T. So my life is able to be able to come. My mom might go to for a pair of hundreds of 100 buckets. And I buy 6 or 9 more. My Teresa on the off. I should not be Pagati Pesa and off Pagata. She got my Teresa. I tell her Fugo, Kama, get off. One of what I can go and say at P. So you kutu muna matamuarane shijinji aisi garanti yo kutu nupiwa pakuwira na bandopa ni nyaya enda unuzo ya kuti taipiwa bagetika but vaiudza kuti ngavakisika kana ushoma so kuna tawa vari kuda ushoma yo kungozivawo kuti wandiri kukumbirawo capacity yake so this man along the path in Mhinduro kuna David. But in problem, Pane explain about Taita Tapisa Ziklag. But David had wisdom to hey, it's part of the enemies of Tapisa Ziklag. But at least it negotiate a deal. Could it would penetrate the Mayanava now? Sakana Ziva is now part of us. Let us feed this man. One matter to raise my destiny, help us with my life. One from one side. With a destiny, are very rich and kind.
Sometimes your destiny helper muna any problem yaunofanirwa kuhelpa today paanorise okuhelpa tomorrow. Destiny helper murume uyu imhinduro ihelp kuna David, but David anofanirwa kutanga ahelpa help yake. Kubatsira mubatsiri wako. That's why Jesu aikumbira mvura kune mukadzi weSamaria paakanyimwa ndokubva audza mukadzi uchakavanzika kuti dai waiziva iwewe ndiwo waikumbira futi kuno, kuda kuti uri kukumbirwa nechinhu chine zvinhu zviri nani. Dambudziko ratinaro nderekuti mhinduro dzatakapiwa naMwari dzimwe dzacho takaponda. Iye munhu anoona vanhu kunge miti chakaita Jesu amuna matereke chituru. Munhu wokuti akanzi ndinotsvagira huni anotanga kutoponda chaari kutaura nacho. Because anotomboona vanhu kunge miti. That's a picture yekuti unotarisira vanhu pasi. Unoona zvinhu zviri useless. Munhu as long ari mupenyu. Vanotaura shona vanoti seka urema wafa. They are trying to say kuti as long munhu ari mupenyu ane capacity, ane potential yekuita zvausingatarisiri. No matter how poor zvaari today, but kudenga kuna Mwari unosimudza marombe kubva muguru wake. So rimwe rombe rouri kuona nhasi ndo mashefu ako mangwana. Zvokuti ukatita rombe iroro zvakanaka ndaona wadiscover kwakaenda mombe dzako. So David murume waari kupa zvekudya uyo, iwisdom dzaatoshanda nadzo. Daakashanda nehasha bedzi ndoba aidemonstrate hasha dzake. Kuti matopisa ziglag musha wangu ndakuita kudambura vanhu vanyatsoziva kuti takatsamwa, but akatoziva ndikafaita murumoyo ndafaita destiny, nokuti Mwari havana kundiudza zvese. Mwari vanditevera unokunda, but kuti zvaenda nekupi havana kunditaurira. So in other words, Mwari vakakupa half answer, the other half is your character and your behavior. Saka patinoparidza hatiparidze kuti Mwari aimprove achinje, toparidza kuti isusu tichinje nokuti iye agara ari right. Kuparidza hakusi kuburitsa urongo hwaMwari nekunonoka kwake, kuburitsa urongo hwedu nekutadza kwedu kuti tikazvipolisha tisangane nekururama kwake. Chese chawakamira chawakachemera kuti Mwari itai vakaita, but zvinotora time nematurity neknowledge kuziva kuti kana vakazviita sei, kuti ndisvike pazviri ndinosvika sei. Saka unoziva munhu achinja chechi, andifunga chechi yacho haina power. Ini pandakaverenga shoko rangu rakati there is power in the name of Jesus. Ndinokutora zvemachechi. Kuti vanhu vakudzwa chechi ine power. And chandakadiscover wese anochinja chechi, ukaona aenda kwamutevera akushandisa bhaibheri raishandisa kwaakabuda, anototakura iroro, angobuda pachena ndine nharo but harinyepe ndine nharo zvangu beda. Shoko raMwari harirevi ndizvo. Mwari atonamata handinamatwa kuono yemunhu wakauda kuenda. Ndiye hakuna umwe, havana umwe Mwari munyowani, ndiye. Dzazviona patsamba dzaPauro paainyora tsamba kumachechi, aingonyora tsamba kuvaEfeso, tsamba kuvaKorinde, achitsura nekuvaudza zvavanofanirwa kuita vari ikoko. Hakuna tsamba yakanyorwa kuti kudai kuvaEfeso kusirias ende kuvaGaratia. Munhu anoparidza kingdom haaparidze transfer, anoparidza transformation. It's not about church, it's about Jesus. Hakuna tsamba yaPauro yakanzi pavaGaratia muri kumuvhara napindai kuEfeso. Munongorwa tsamba iri muri kuvaGaratia iko. Dada ari mazuva edu inenge iri tsamba kuIsrael, tsamba kuMethodist, tsamba kuZion. Zvakangudaro. Vanhu vachinamata Mwari vachiimprova vachiitirwa zvakanaka variko. Murume asiwa ari parota, demand iringotsvagwa naMwari ndeyecharacter yaDavid. Why? Because murume uyu atanga aexplaina kuti tisu tapisa Ziklag zvinopa David hasha, but chimwe chinofanirwa kubatsira David ndechekuti nyangwe ataura zvinokupa hasha ari kuziva kwaenda zvinhu zvako. Saka unoziva kuti Mwari vatitevera unokunda, osangana nemunhu anoziva kuti zvako zvaenda nekupi, then treat that person well. Rafu yaunoita kuvanini ndo pakafira mhinduro dzako dzese papo.
Look at one who are very dying, very thirsty, very useless today. They know the direction. Icho chomwari ndocha akakuvanzira hakunze unoidiscover wega. Saka Bible richiti kumbira unopiwa, gogodza unozariro tsvaka unowana. Zviriko zvaunofanira kutsvaga kuti uwane. But zvimwe zvacho haufanira kutombotsvaga. Gogodza unozarurirwa. Kurati kuona kurespecta vari mukati. Apadi baiginya, apadi breakthrough, apadi discipline. Unogogodza. Ega riri kuti gogodza uzaruri, unozarurirwa. Kurati kune vanhu vanenge vakatopiwa nyasha naMwari vari mukati, iwe uchiri panze. Saka unofanira kurespecta kuti vapiwa nyasha ngatiite sei? Kana yekunoka ndakati statement yediscipline. Why nokuti kune mamwe manokera kuti vanhu vatye vakiye $50. Unonoka kunge polisi. Iyo kune manoko yekuti munhu unoziva kuti panopashata, kuti pane munhu ada kupinza. Maprinciples ari mushoko raMwari ukararama mari ndo anokulidha kuansa izvaunotsvaka nokuti Mwari wakakupindura kare. But kune imwe ansa kwatarisa murume anonzi Namani aiva nemaperembudzi chakamupa kupora. Pane dhei raakasiya army commander, anga ari general wecommander. Nechayakomanda ndeyekupa macommands, ndiye anoteererwa kwete kuteerera. But musi waakateerera musikana webasa akaenda akandopora. Kuti akakumura nyembe pazvinhu zvemweya. Also, there are times that you look at yourself and your title and you miss your healing. Haifanirwa kuteerera kamusikana ndi commander ndi general akajaira kupa macommands, but dhei raakanzwa kamusikana kachitaura akaita saizvozvo maperembudzi kuda kuti Mwari vanga vakatonza healing mulife yaNamani, but healing yaimirira dhei raachateerera munhu ari mumba make. Saka Namani ndasina kubvira ateerera kamusikana akaingoti Mwari wacho hadi ndipore ayo Mhinduro yacho inonoka, ndiuri kunonoka kuva humble. Pamwe pacho chakatomisa ansa yako kushaya humility. Unongozvinzwa so. Une class, une level yavanhu vanosasita nawo. Ita kwaMwari kunodaro kuti wasiri muklasi yako, wasiri palevel yako, ndova nedirection yako. Wadi nokuti murume wasirwa parodha hauna chaungaimure paari. He was left there because he was sick. But a sick man is not a dead man. A hungry man is not a dead man. Are you hungry? Are you sick? He knows why doesn't zvauri kutsvaka. Kazhinji Mwari pavanoda kukupa zvinhu havakupe direct. Pane munhu wavanotambidza kuti akupe. Kurelata kwako nemunhu iyeyo kunokodzera kutambidzwa kana kunyimwa. 2 Kings chapter 4. Mukadzi akaenda kuna Elisha akati murume wangu akasiya zvikwereti. Munhu waMwari akamuti chienda unokumbira zvitini empty jars from your neighbors. Kureva kuti mafuta anowanda nekuda kwezodzo kana wane zvitini. Zvitini hazviwande nekuda kwezodzo. How you relate with your neighbors. Kunzi go and borrow vessels. Kuzo nokuti mukadzi akaruka muprofita. Unozwa kana uri my prophet. Unoyeva unotaura nawo taura nemunhu wese wese. Ndo zvakaita kuti mafuta aite mashoma. Bible rinoti pavakadurira mafuta mukadzi pakati ndipewo chimwe chitini, vana vakazvitini zvapera. Bible rinoti and the oil stopped flowing, which means mafuta haana kumira nokuti munhu waMwari haana power, akamira nokuti zvitini zvapera. So number yezvitini iri determined neyo character society. Empty jar, chitini chisina chinhu hachina basa. But usati kune zvinhu zvisina basa zvaunogona kunyimwa. Unazonoti 10 rand haisi mari, but saya kuikumbira wona. Unyimwa 10 rand isina neba isingatengi kana ufu. Relationship yako inokunyimisa nezviri empty. So pakanzenda unokumbira zvitini, namba yezvitini i-character. I-love yawinayo within the society yaunorarama. Muprofita hakunamatira kuti ndofanira kuti ndodeclare kuti upiwe zvakawanda. Anonamatira mafuta kuwanda. Makontena hunhu hwako. So kune zvinhu Mwari zvaunoda kuitira zvakakura but hazviitike the way you are in the society. Nanasi ndanamatira basa iri harisi kumuka. Rakatouya basa racho.
but arina kuyariri basa akauya ari munhu ende une zvawakataura kumunhu iye. Tine mikana yatakapotsa muupenyu kwete nekuti Mwari havadi tusangane nemikana iyoyo, but mikana yeshe yakauya vari vanhu vaitongoita futi help kubva kwatiri. I always give people testimony how I came to Harare tibva kumazonga taigara kumaini ikoko. Taenda kugolf, tainotakura mabhegi evarungu aenda kugolf, so anonzi market. So takasangana nekamuka mudhara kamurungu aenda kugolf, but kakaponjerwa nemota. Ndokubva ndamubatsira kuchinja vhiri. One of my friends angu two vakaramba. Vakatoti tumafama kuti tuna mari kamuchembereka. Ndikakuti guys, there's nothing to do. Takabatsira akasukwanisa kuchinja vhiri. Ndabatsira kuchinja vhiri. Hapana kuita 2 months. Akandisira business card ndikafona kana tichiuya kuHarare ndakavhura company. Ndaenda kucompany kwake ndefana changu an ordinary worker. Ndokati I want you to lead these guys. Pane mukampani yematai. Ndikati manje chikora nakuti pasezwa nzokapasa kuchinja vhiri. Truly Bible not time and chance are given to all. Ukashaya chance pa desk level level kukarikta kuni chance vhiri. Time and chance are given to all. Takatungamirira vanhu vakafunda nokuchinja vhiri chete. Usati wakundikana uko wakundikana kukarikta futi. Murume akasema nikanai parod yange itori straight answer yariswa naMwari. Vachida kuona kuti how you behave towards people who are sick, who are hungry. Munhu warikubatsira today ndo breakthrough yako tomorrow. Iyo fungwa yako ndekuti madestiny help vanhu vari rich. Some havasitati vari rich ari madestiny help ako. Vanhu vekutoti ukabatsira nhasi unotombokanganwa, but pane gore raunozosangana uri desperate ari pabetter position. Unyazoona asi Mwari shuwa vakaunza munhu mulife mangu for a reason. Mbavha pamuchinjikwa yakati kuna Jesu, Ishe kana makuya mumambonyi mutirangarire. Jesu akati zvirokwazvo tikuenda tese kuparadhiso. I promise you today tichaenda newe kuparadhiso. Sei Jesu akapa mbavha answer right there. Iwe hausitsotsi. Mhinduro haisi kuuya. Mbavha pamuchinjikwa yakati Ishe mundirangarire zvikati nhasi chaitokenda. Ipapo. Chakagonekwa nembavha chinhu nakutarisira kuti vese vari pacross. Akaita see beyond the cross. Akaona kuti nyangwe murume ari patight ndichefa. Akatoti Ishe kumunhu akarovererwa saiye. Mwari pane paanounza Mhinduro mulevel yekuti unofunza kuti munhu haana basa. Kukumbira kurangarirwa nemunhu ane zvipikiri, ane korona yeminzwa mumusoro, ari kupfirwa mate, ndiye wakati Ishe. Ndokuti Jesu zvakamuchallenge kuti munhu anoona. Ndopa ndakabata shoko kuti yange iri mbavha zvishuwa inoona. Mbavha manje. Obira vanhu property, obadenga racho futi. Church, my chief priest, varutorera Jesu vari kuramba kuti mwana waMwari. But kune tsotsi rinyatsona kuti chechi apa yapotsa ndichefa. Ishe mundiranga zvatirikuenda. There are times yekuti answer inouya, but inouya sekunge problem, sekunge makatoenzana, sekunge hana chaanokubatsira nacho. Kune vanhu vakatumwa naMwari mulife mako, but havana kuuya vaine zvinhu, vakatouya vaine nzara. Iwe type yawakamirira waunofunza kuti ava ndo vachaunzwa naMwari mulife mangu havasiriwo. Mhinduro yasha inononoka, that's a lie. Tinononoka kuziva kuti Mwari unopindura sei, nokuti Mwari mukutendeka kwawo vanoita zvine nguva yakafanira. So number one weapon attack yatinayo yadevil iri pacharacter, the way you treat others. Maonero anoita mumwe nhasi ane nyaya. In business vanotomboita anonzi masimple. Masimples ebusiness yoda kuona kuti zvine potential yakadi pakubudirira. So Mwari unotombosimplea vanhu. Saka Bible richiti akatendeseka muzvishoma vanomutenda nezvizhinji,
akatendeseka muzvishoma anodenda zvimwe zvizhinji kubva kuna Mwari. Kureva kuti kana uchiroja one room chinonoka kuchechi, Mwari unoziva kuti ndikambafulausa achauya anopedza rini kutsvairawo. Zvishoma zvako isempo yekuti muzvizhinji unoita sei. Ndizvona ndakabatikana nemabasa empamba mu1 room imo. Afulausa kutoregera nechechi yacho. Murume akasiwa paroti ndopa chakomplitwa zvese zvataura naMwari kunzi you recover all. All yako yakavigwa pacharacter. Saka David asati recover all akakonzera murume uyu to recover. Anga ine nzara ndiye akatanga kurecover. So Mwari vakafunga kukurwira, unofunga kuti vari kukurwisa. Unenge wapedza kubirwa mari wavharwa maraunda rokutamba kunyika woya kuchechi udzoti Mwari anokusumudza urambe wakadaro anofumisa. Unyasona kuti pandauya kuri right. Vachipedza kuparidza iyo vanzi. Simon ndi unzono ndakupedziswa vakuti shoma yasara. Vane basket nakamirira yasiwa iyo. Ayo kana ndiwa shoma yasara irutodiwa futi kuno. Chego unyasofunga kuti ndafunga vana nevana rukunze vakafana vese vanotora. Vakangosiyana matorero ngati timu racho riri kutora. Tora marira. Tina mai vanonzi challenge the book of Samuel. Mukadzi unonzi Hana. Hana akati Mwari mukandipa mwana ndosiya pano. Penina iye nevana hope. Ajaite. Siye kana wani pachechi. Vana vapenina ndinomudaida nawo kumaraini. Anenye chechi. Kuchechi aitoenda. Aitopinda pashino paitopindwa nawa. But kuna akati Mwari mukandipa mwana ndosiya pano. Mumane 5 asi. Ndomana kadiscover issue of giving aisiye nyaya kuti unazo. Inyaya kuziva. Anosire mwana iko kumba kuine nyaya. Kuna kuti anga azvibvisa mucompetition na Penina. Ane revelation ane shungu nemba ya Mwari. Chichaona chamudena anotoziva kuti chakandipa kugara mumarriage ndisina mwana mumwe wangu ane vana ndisiri kurambwa. Mwari akandichengetera nemba yacho. Saka haichengetwe nekuti ndine mwana, yakachengetwa naMwari even ndisina mwana. Saka iyo yandakaitirwa naMwari iyo ndakuitsiva pano. Ende chakasika kumubatsira ndibishop wake. Bishop wake vakamutuka paina mati. Vakamuti uyu mukadzi unobatwa newaini kudaro enda kuchiita paso. Haana kuencouragwa paita prayer. Saka bishop eni vakamutarisa vakati too much wine unodhakwa. Ndopa akava nerevelation painsult. Chicha akaziva. Chakamupa kuti Mwari mukandipa mwana ndosiya pano. Angaona kuti ipo pano pacho hapasina mfundisi pangotukwa vanhu. Saka Mwari ndakuwanira replacement yenyu yakanaka kwazvo. Asa uzive kuti Samuel ndiye akatoziva the prophet. Bishop wangu wanguite basa rokushaudha vanhu vanoita prayer. Akangoshaudha vanhu Mwari chwa ndodole nemiwo futi hamuna mufundisi. Ndipei mwana ndikupei pastor. Pana havasina pastor tinongoshaudha baba. Ka-insult kakawa part of the revelation yekuti agonekwa nebreakthrough. Mhinduro yaunoti Mwari vakanonoka nayo haina mbononoka. Wakanonoka kuziva. Wakatadza kuita zvinokupa a complete, zvinokomplete answer yako. Zvonoti apa musheti kagore nouya, he is the same yesterday, today and forever. Mwari haataimire season kana nyika kuti akukomborere. The God of the wilderness is also the God of Canaan. And the greatest blessing yaMwari indaikufunza kuti iCanaan. Wilderness. Why wilderness for 40 years? Laidya kusingarimwe. 10 o'clock okuseni Moses aingobata maiko takaushedzera kuti kuchingwa ndotobuda panze kunononga kuchingwa. Kuma 3 obata futi maiki nyama zuta.
ila alisikuenga manja ya mafawa. So the God of the wilderness is also the God of Canaan. So mwara atamire nyika ya uri basara unushanda. Blessing I control when the economy. You don't control when the faith yako, no matter the economy. Profita aga mbonyimwa chikafu nevana vanogara kubako. Korokesheni bini vana. Mwari vakapota vachituma makungu ni chingwa nenyama. Chingwa kana chini nyama ndo bega ni. Pani kuti ave bega aitodya mabega acho. Vanhu vasisate kumupa profita akadzi Mwari gara mubako kuti mbokutumira makungu. Season yekuti vanhu havadiye Mwari achida unotongodyira zvakadaro. Mhinduro yaunoti yakanonoka ina kunonoka une zvausina kuziva zvausina kuita. Munhu ane a role to play kuti answer ive complete. Mukore uno wakomana wacho hasi kuroora. Iwe hauna kuona remote yanga yakasungirirwa mabhaluni. Kwakuti chata munhu kanasi. Mukore uno. Pamwe pacho nokuchingozvivhara ugochizvishingisa so. Hazvisizvo, ita risi chako zvakanaka. Ngati ukangopinda mubhucha ukangoona mune nzondora. Isaini kuti huku yacho yanga iriko. Mukore uno. Kuna adya huku akakupa tsoka mukore uno. Ukangona kuine mazondo mombe yacho yanga iriko. Kwete last year, this week. Saka uri kuti zvinhu zvakaoma uri kunyepa ita ndakaomera. Wachinokuwanisa nzondora ihuku yadyiwa nemombe mukore uno. Mwari ari kuitira vamwe anokuitirawo. Is not a respect of persons. Munhu unotenda nekuita zvaanoda. No matter the place. No, tsika yake Mwari ndeyekushanda nefaith yako kuririsa zvaunosvibira muupenyu. Zvaunonongedzera zvese nyika yacho yazodai. Hapana time zvinhu pazvakaita right. Kune vanhu vakangoitirwa right pane imwe time. Haunzwa kuri kudhara achita kufana mabereki panguva yakaipa. Hatigone kuita nharo tatisiko, but ukati ndipawo foto yenguva yakazva zvakanaka. Toona mudhara anonyepa. Akapfeka dzaya ainzi matenda futi. Ane skipa netsapo yemangai achienda kuchikoro 13 kilometers netsoka. Oudzawo rutenda neuga kuti mabereki panguva yakaipa. Inda unosidaro si. Pane zvakaiswa munzira yako zvausina kunyumwa kuti Mwari aunza munhu for a reason. Ari kutambura hake but sei Mwari vanikonekta nemunhu ari kutambura kudai. Iwe unotoona secase unoona sekunge unoti why me sei Mwari ari kuunza vanhu vari useless pandiri. Murume akasiwa murodi ukangoponda murume iyi mombe dzako aurikavi futi ndiyari kuziva maenda zvenyu. Don't destroy information with vanity. This man was a stranger, but by revelation he was a messenger. So some strangers are messengers of God. Some people who are tested and dying are messengers of God. Learn to treat strangers with love. Some strangers are messengers. You know what I right shit. So I'm checking the Zvauri kufunga kuti bvai pano sei muchindinetsa ndo pane blessing opportunity yako. Saka unodzoka kupura uchiti Mwari ndikomborere, vanoshamba kuda kukomborerwa sei? Kangani. Why noda kuti makomborero ako patakaririsa iwo wakatiita sema problems. Saka mukadzosesa Mwari anoti kuna Jesu takamirira Messiah akauya achatidza chokwadi achitotaura naMessiah. Iye achiti manje wedu takatoita kumirira. Kunyima unoita tomirire zviripo. Alright. Akamunyima akamvura. Ndokuva kuti takamirira Messiah. Kunyima kunowanzo kupotsisa zvinhu zviripo.
Mwari aitofunga kukukomborera, unoswera wakazvimirira nokuti kukomborerwa kwacho kwakavigwa mukupa chauri kuchiseka. Zvawainamatira uchichemera zvimwe zvacho zvese zvakauya kudhara. Denga rinotoshama kuti munhu anoda kukomborerwa kangani. Answer takamupa Mhinduro takairirisa but akaitreata seproblem. Kana une mukana wokuitira munhu zvakanaka, shandisa mukana wese semukana waunzwa naMwari. Shandisa mukana wose mukana waririswa naMwari muupenyu hwako. Nokuti some strangers are messengers. Some thirsty people and sick people are messengers of God. You never know kuti zvawainamatira munhu ari mupart yedestiny yako. Chakapa Joseph kutobuda mujeri akarapanura hope dzevasungwa, kwete dzemaloya, kwete dzemamagistrate, kwete dzevanhu vari too powerful, a fellow prisoner. Ndiye akazoudza mambo varota kuti ini isu taitombораpanirwa dzedu mujeri mune munhu anga usati tingabhadhare. Zvimwe zvinhu zvisingabhadhare zvichabhadhara. Mwari vakarangarira Joseph akarapanura hope dzaFaro, inda uchijamba, so akatanga nedzemumwe musungwa. Unoona zvinobhadhara zvine mari mukati chedu. Zvaunochemera zvinobhadhare zvinotanga zvisingabhadhare. Hope dzemumwe musungwa hazvina zvadzinokupa is a fellow prisoner sewe. Haasi lawyer, haasi magistrate. But Joseph nekuti anga gift to interpret, akatanga kuita showcase gift yake kuvanhu vari useless. But vakataura zita rake kumunhu ari useful. I'll give you this testimony to Garipas. Paritza upedza kaunombomira. Tine second phase. Give you this testimony. One day I was ministering in a street pana fest. Ndofunga maclips kuna fest. Nandi pana fest street paina ya mvura. So kana kuchinaya apana shade iripo ndeye side nema shops. So vanhu vakamira side me shop. Munhu vani batira umbrella ndichiparidza. Murume ndobva adarika nepo. Ndobva andoona. Ndobva aenda 2021 to 2022 time of COVID. I received a call. Nemwe mudhara sozwa ndoda kuti uye kuoffice kwangu. I was scared because yaingova number iri stranger. Ndinhu zvakangoti ndondishumba. Uya pa 10th floor pa bank rinonzi Medbank. Toda kukuona. I saw you preaching one day kuchinaya. So zvangoya mind mangu kuti timbotaura tese. Zvakanditira zvakanaka. Murume is a Seventh-day Adventist. Sabata nofona iziva. All right. Vanhu vari correct zvekudaro zvokuti vamwe vese vari wrong. Serious. He called me. Ndoda kuratidza kuita kwaMwari kuti kuri beyond denomination. Ndakaenda kuoffice kwake ndokubva azvintrodusa kwandiri. Ndokubva ati for this whole year I know kuti vanhu vane kune COVID, vanhu vasikufamba, vasikuparidza, vanhu vasikuungana. Vandakaona passion iri mauri. One day we were preaching kuchinaya mvura. So Mwari vataura mandiri for this whole year. Vanhu vakagara kuti kune COVID. I want you to be with salary. He owns a bank, asingari kuti ndiye bank. Oparari panasa just to Metropolitan Bank. Kanonzi Dr. Inoki Mhinduro. Akandisa salary for year. Inga munhu vakabatsira ndiri kulipo kugara zviriko zvishoma. Kugara chai. Uchingori mind wane date nzi yako mari yemtoro yako mari yemtoro wakagara. But pandakamira pa road vanhu asikaparidze kuti Mwari uri kutirekera kuti munhu waMwari. Ndakangoita Mwari zvavanga vataura. Vakaita zvana asingafungidzira. Sometimes unoparidzira vasingakutendi asi Mwari unotenda basa rake. You know what busy kutsvaga maplatform. Salary yegore afika kune platform ingazvigone. For the whole year hazvigoneki. Murume akaita zvakakura handingazvitauri zvese zvakanyanya.
Alright, I'll give you this one. I got my stands, Mamuya. I need to get my stand. I want to give you one stand. Wow. What happens when I want to send people who get to them? My papers in land. I don't know that it's open draw and was in a land Mhinduro foot. Was seen as I want to tell the nation. As you want to go back, I'll see what that. Yeah. I've seen a lot. Church in this way. Or not even the Marino Noka. Shirega Mira Moshi doesn't do another. Zagaria Gurasna one, but Bible wrote to go up Luke chapter 1. Yebutano Pasupis on Tembe. Giros Yakamina Bujure out at Minamatea Answer. I know to watch Namata. I can't watch Pasupis, so I duty saving the Lord. Saving God is also praying. Continue to save God. One bono to Unamata Prancha Tripona. You are not tender, but you tender only so chaona. Again, Father, we thank you for your word, we thank you for your grace. Majita, but look at me, the things that Zika moving with. Showing you to sharpen our character. Tigonic Fabamurudo, Tigonoko, and what's an Arabian and Nebawi. Today, Baba Kura and Ponda, pane direction, pane blessing yellow. Takupai meeting of Mr. Jesus. Amen. God bless you. We can deeper Majita.